Mutori wenhau uye mutambi wemafirimu anoremekedzwa Cordelia Masaletulini, munun'una waBrita Masaletulini, akawanikwa akafa mumugwagwa weBorodale Helensville mangwanani kuswera nezuro. Zviri kufungidzirwa kuti akapondwa nemukomana wake uyo akasungwa nemapurisa. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Zimbabwe yose yavhunduswa nerufu rusingatarisirwi rwemushamarari ane unyanzvi, mutambi uye mugadziri wemafirimu Cordelia Masaletulini, uyo muviri wake wakawanikwa nemusi wemuvhuro mangwanani musi wa5 Ndira 2026 mumugwagwa weBorodale Helensville muHarare. Mapurisa ari kuferefeta nyaya iyi achifungidzira kuti akapondwa nemukomana wake uyo akasungwa nemusi wechipiri manheru. Zvinonzi asati afa, gadhi anogadha pamba pavaigara akanzwa vachimboita bopoto vari vose mushure mekuzowanikwa afa. So kuferefeta kuri kuenderera mberi. Cordelia munun'una weaimbova model uyo akambowina Miss Malaika Brita Masaletulini. Cordelia aive nemukurumbira ari mutori wenhau paENCA muSouth Africa nekuda kwekugona kutaura kwake asati adzoka kumusha kuzoshanda paZBC Main News neGood Morning Zimbabwe. Akange aine kambani yake yeCocomas Production iyo yaiita zvema-authentic African stories uye akatamba mumafirimu anosanganisira Neria 21. Cordelia asiya mwanasikana wake anonzi Shamiso. Kurasikirwa naye panguva ino kwakaoma zvikuru. Tinoti marwadzo kumhuri yekwaMasaletulini, shamwari dzake nevanhu vose venhau.